Tauya tichida kunzwa varimo nutrition garden kuti zvavari kuita vakazvidzidza kupi, vakazviwana kupi, vakatanga sei nutrition garden ino, uye zvavari kunzwisisa here kuti donzvo ravo rekunge vaine nutrition garden ino ndiripi. So seFood and Nutrition Council tinonzokufara chose kana tichiona maprojects akaita seaya atakabatsira kuti nharaunda ino itange, achiratidza kuti ari kuramba achienderera mberi. Kunyangwe vakavabatsira shamwari dzehurumende vakavabatsira kunge vachitanga gadheni rinori vasisipo. Ine zita rangu ndinonzi Lydia Masamba, ndinogara muvhileji reKanyoka. Mararamiro ataita zvaiva zvakatiomera nekuda kwekuti kumamisha kwatinogara magadheni hongu tinoita ati kusvika panguva ine mombe dzinenge dzatokanganisa magadheni edu. Saka iko zvinezvi tiri kutenda veJapani nehurumende yedu yemuno muZimbabwe neWFP neWorld Division vakaunza chirongwa ichi. Saka tinongotenda kuti iko zvinezvi so takurarama zvakanaka, takukwanisa kurimawo miriwo zvakangosiyana siyana kuti takukwanisa kutengesa miriwo yedu tichikwanisa kurarama. Gundonda muvana munomonda rakati kurei, saka naizvozvo ndinoda kutenda kuti gadheni rino iri ivo vacho vari kunge vachiita basa muno mugadheni vari kunzwisisa dambudziko racho, uyezve vari kufara kunyangwe nezvavari kuona zvichishanduka, kunyanya pavana vavo vari pasi makore 5 nemadzimai ari kuyamwisa nemadzimai vane pamuviri. Tikatarisa isusu dambudziko regundonda muchirungu ratinoti standing kana kuti malnutrition in general, rinokonzerwa nezvikonzero zvakawanda wanda, asi kushayikwa kwechikafu chine hutano hwakakwana ndiro dambudziko, ndicho chikonzero chikurusa chinonyanya kukonzeresa undonda. Senharaunda takutotarisa isusu kuti vakwanisa kugadzirisa dambudziko guru racho, nekuti mukatarisa muno munharaunda yeMount Darwin kunopisa, uyezve nekushanduka kuri kuita mamiriro ekunze kuriko kuri kuitika iko zviri kureva kuti dambudziko iri ramba richiwedzera. Saka kunge vaine gadheni rino iri uye vachikwanisa kunge vachiridiridza kubva padhamu riri padyo navo, zviri kutobatsiridza kubvisa dambudziko iroro rekumamiriro ekunze nekuwedzera kushayikwa kwechikafu munharaunda ino. Tinotendazve kuti patataura nevashandisi vegadheni rino vatiudza kuti kututsira pamusoro pekunge vachiwana chikafu ivo nemhuri dzavo, vari kukwanisazve kunge vachiwana kutengesa zvimwe zvezvirimwa zvavari kurima muno, nekuti hazvisi kunyanya kuwanikwa kune nharaunda dzakavakomberedza nekuda kwekushayikwa kwemvura. Saka vari kunawo kunyangwe nemari yekuti vange vachitenga zvimwe zvavasingakwanisi kunge vachirima. Izvi zvinobva zvaita kuti vange vaine chikafu chine utano hwakazara, yatinoti a full nutrition profile of food. Tichiwedzera pane zvandanga ndambotsanangura, zvakaonekwa izvo kuti mugore rino iri atinoti mapoor food consumption patterns, zvichireva izvo kuti chikamu chenharaunda chiri kudya zvisina utano hwakakwana ari pa 68%, kureva kuti zvakapfurikidza half yenharaunda inoyi. Saka kunge vaine gadheni rino iro ndinoda kutenda kuti zvichaita kuti vacho vasiri mubato rine gadheni rino vachange vachizouyawo vachinge vari part of group irori riri kuita zvinhu zvakadaka kudai. Ini ndini chairperson paKanyoka nutritional garden tinoitwa tiri vafika Jogoto. Gadheni redu rakatanga 2021. Nofunga rine hukuru unoita iwo 1.5 hectares. Kwariri tine 98 beneficiary mugadheni medu, 50 vacho vakadzi, 48 varume. Pau 98 wevanhu mumwe nemumwe ane mibhedha yake inoita 4, ine hukuru unoita 12.5 meters pamunhu woga woga. Tiri mugadheni medu
pari zvino takakwanisa kudyara sweet cabe, tine maonion, tine chibage, then tine imwe portion yedu yatisati tadyara yatiri kumira kuti tidyare chibage pari zvino izvi. Akakomenda kuve ndichiwana nzvimbo muno mugadheni kuitira utano poshe. Kepiri vari kundibatsira zvakanyanya, kundibatsira apo nepapo, asi batsiro yavo huru yandiri kunyanyotenda ndeyetsigiro pane zvandiri kuita muno mugadheni, kuti vari kuona utano hwemhuri kuti hwatsarukana. Zvakare muno mugadheni macho ndaiti ndakashanda zvekutsiga zviya ndandiri munhu ndandisasakwanisa mabasa ekumba nemusana nechest, but now ndiri kugona kuita mabasa ese kumba, kubharandisa kwandiri kuita mabasa. Makuseni ndinomuka ndotsvaira yadhi yangu, ndoklina toilet, ndoklina dzimba dzangu, ndakutotora mapoka mana aye andiri kubva naye kunoku. Tomboti mufananidzo, kuno kumusha tinobika chingwa chemupani, kuno kumusha seni ndinengoda ovheni, ndinobika chingwa changu ndega pamba, ndakabika ndobva ndabika green vegetable yangu, ndobva ndagara nevana vangu payadi pangu todya, ndobva ndatoka. Muno ndiri kubatsika pakuti ndiri kuwana chikafu chakaita semavegetables, maonyeni, mabatanas, saka ndiri kukwanisa kuti ndakadyawo ndogona kupa umwe wangu chikafu utano hwakanaka. Ndiomera nekuda kwekuti ndiri kumusha, kuti nditore bhaketi ndichitsiga ndaitadza, asi muno ndiri kushandisa mahosepipe tichidiridza, uyezve kumusha taitema miti tichivhara magadheni, asi muno munotenda kuti takaisirwa fence 3 times per week ndichiona kuti zvadyarwa sei, vaisa chimanyowa here, vaisa mafertilizer here. Asi nguva dzakawanda zvandoadvisa ndezvekuti garden rinoda manyowa pane mafertilizer. Manyowa anoita kuti kana ari mavegetable asavava. Ndofunga tichakupai mumbonotesta kuitira kuti muzive kuti market kuya kune garden riri kushandiswa manyowa. Mafertilizer tiwanzokurudzira, mafertilizer mad tinongoti kana chitanga vanoisa kana kuti 100 grams per square meter per station. Sezvatakachara chibage chamuri kuona, takachera makomba, vakachera makomba 15 cm by 15 cm, vakaisa manyowa, vobva vaisa magrams efertilizer kuti chisunguke zvakanaka. Ndichivakurudzira kuti morekodha madates amadyara neyatinoti irrigation schedule. Tinovadzidzisa kuti irrigation schedule inoita kuti vawane kudiridzwa kwakakwana